hanza Isaac unozama magutira ndakaita so Isaac ya magutira ndakaita soka ndikutofunga kuti handichazonzinzara futi zvekare ndikuona soti ndatoguta zvokutoguma zvoti mangwana unozamadikira ndaita so ikizadza ranga richinakariya guys mazabaza yanobika guys sadza ranga richifaya guys ranga richifaya mazimbabwe aya mazimbabwe ari pano richifaya munobika haiwa mazimbabwe ari pano riti munobika rambai makadaro munobika guys vari kunoriti kumbenda imotisa sadza revasikana revakadzara munobika zaranaka nyama munotenga nyama yavo yakanaka chaizvo motenga nyama mega muzvigochera munobika kwakuguta mai mwana apa ndingoda ngiki chete ndikutongoda mvura chete kuguta chaiko right. Hello guys, Masquera say how are you? How have you been guys? How was your day? How was your day guys? How was your day? Ichi achisichina chepa diaries. Achisichina because achisichina. Oh, tosita chitatu chepa diaries. Ichi achisichitatu. Hanzi makachena na Shumbres. Oh, thank you Shumbres. Madzoko ndadzoka David. Nyama yapirem. Ayo machips azoinda zvina dumebizvi. Nyama tazopa kana Malawi yanga isingaperi. Yanga isibira. Tatine nzara tambori zama. Zvaramba. Zvichingobvaona mabarera vaya anozani mairera. Ndoda kudza bamkuru diaries uya. Patricia rikatinoishandira skana. Tinoti kutukwa. Kuti kuvengwa. Niona usingazivi kuti rikati ihle mari yoyo. Rikati ihle kuti study. Anzi ndatove nenzara regaini mbodya nadumebi. Idya dumebi handi waenda nemachips ese. Handi watakura machips ese ukaenda nawo. Hanzi that was too much. We remember we're missing Rosa's and meat coach. But you can do it guys. You can do it. Hanzi ntauya matishedza ire. Ndakushedza inomsa. But you can still do it. Kwanzi kosimba kazodi ndataura nyaya simba udara guys. Ndataura nyaya simba. Hanzi achidya chimwe chinedovi. But chingwa chinedovi chiri healthy. Chingwa chinedovi chiri healthy. Mbuya arera vantu vanongotifarirawo baba yawo guys zvamamuchita zvandoitawo kwambuya arera kuya. Mbuya arera kana vachidla sadza ravo riya guys ndendichimedzawo ndiri kumba ndingoti ndiri kumba ndichingoti apane ngwachidla soft sei ndichingoti ndiri kumba ndichingomedzawo guys. Saka ndozvamamuchitawo paya mamuchingomedzawo muri kumba guys ndochigame chatongewepo. Zvakabvaona mbuya arera. Yes, blessing Timbara, love you so much. Love you so much. Hands watching from Windhoek. Oh, all the way from Namibia. How is Namibia today? Relance here. Really say. All the way from Namibia. How are you, my dearest? Namibia people, are you there? Regaini tange nokuti. Hands kudedza nokuti utaimbi pamchatu wangu imari. Andizivi. But kana uri serious nokuti uda uchata uda nox. Unozondibata kuseri. Ndoku punzira kuna nox wachona. Kuti anoda mari. Silongirazi, how are you? Silongirazi, how are you? Kwembiya warera vatsenge. Avatsengere. Chiri vachidla muriwo checho mai mwana unongosangana vanhu masi nongochingomedzerera uri koko. Guys, chigame ichi guys chakaoma. Saka guys, tatirega tsangani pari gani tange nekumhorosa vana mamoyo. Vana mamoyo vese muri mere mu comment section. Vana mamoyo vese muri mere mu comment section. Chiti I love you so much. Vana mamoyo vese. Shout out to you all the mamoyos, the hearts, queen of hearts, queen of love. Muri right here vana mamoyo ayo ma hearts. Ndivana mamoyo ayo ma hearts ayo. Ndivana mamoyo. Vane rudo rwekupa. Anditika. Thank you Faye. Vane rudo rwekupa. Atipi hate. Tinopa rudo. Ndisiwa na mamoyo. Right, ndobva ipapo. Rega ndimorosewo vana madhuve. Vana madhuve ndoisa maoko. Ndichiti maswera seiko vana mama wangu. Ana madhuve maswera seiko. Ndoti kuroorwa kuvaira dhuve kundo kwandakaroorwa. Ndoti vana mama wangu vaire muera dhuve. Maswera seiko vaira dhuve mbizi. Ganda revasikana manjenjenje zvimama mabhanzi. Muri seiko vana manjenjenje. Handichika aiwa ndozobvapo ndoti vamwe vese vari mukomesa vana shoko vana nzou vana chihumba makuchiya eno mhofu mhorosanai pachezvenyu mukati momu hatina kukama nemi chingomhorosanaiwo mukati momu isati kuzivi hatina kana kukama nemi vana masivanda mose mhorosanai mucomment section imomu mhorosanai mucomment section umu
imo muchingomhorosana iwo mhorosana muchingodaro mucomment section mana indatomhorosana mamwe na madhuve ndo pane mwoyo wangu ndatopedza. Hanzi I love you too naMapamela, love you too. Right guys, ndauya nhasi pane munhu wandauya naye anditika regai timbonzwa handiti let's get to here handiti munhu uyu kuti anoita nezvei gaitinzwe. Hello Kola. Naseke zvanzwa SIS MELLY musife muri kuti timborosane sei mborosana comment section imomo mborosana yavana manyoni nana shumba mborosana imomo. Hello dear. Hello SIMELLY masora sei? Ndiri right mining. Ndikuda kuti sign nhasi zvanhasi chete. Ndoda kuti muve vibrant. Muri kunzwisa? Ndoda kuti muite changam. Anditika? Totaura takati changam toita ka vibrant so noti pana pane ma vibrant people. Mother vari pana vamadha venyu vari vibrant shokutodaro nekukura ikoko nekuchembera ikoko. Saka vana should be more vibrant than my moms. Right. Maini masvika pane mimi. Tiudze kuti ndimani munoita nezvei. Makadizve ma followers makadi mafanda SIS MELLY. Inini ndoita chumba mbiri. Ndoita zvemusic. Right, muita zvemusic, muri kuita music iyi muri kupi? Ndiri kuita music ndiri kuJoburg. Ndiri muJoburg. Ndiri kuita music yegospel. Okay, munoimba gospel imimi. Saka makatanga kuimba kwenyu kurini? Ndakatanga kuimba 2020 ndopa ndakatanga kuita zvekurekodha but kuimba ndaingoimba hangu muchechi kubva kudhara. Muri munhu anoimba muchechi. Saka isongu yamatipai kuti timbowisawo madiaries. Isongu yamakadiary ndekutanga here kuti makamboita dzimwe. Because tiri kuda kunza all the upcoming artists guys, let them come. We want to hear their talent. Antika, we want to hear their talent. Makatanga ndio yekutanga ikati mune imwe yamakamboita. Ndine yekutanga yandakaita. Ipa YouTube then ndo yechitu ndo song yangu yechitu yekutanga ndakaita muna 2020 ndo pandakatanga kurekodha my first song. Then ndo number 2 mwari wedu ndo my second track ndakaita mai manje yakabuda muswa 15. Okay, right. Imi madiaries ka imimi ndimi vanhu vacho. Regai tiridze song. Let me play the song. Ndimu vanhu vacho. Anti ndimo muchabuda ndoda kuti muteerere nziyo iyi zvakanaka. Tikuda kupinda mumweya here. Muripo here ma prayer warriors? Prayer warriors, are you there? Prayer warriors, are you there? Tikuda kupinda mumweya. Ndakaita speaker yamako. Prayer warriors, muripo here? Tikuda kuona kuti tinopinda here mumweya ne song iyi tiwane kusupporta umwe wedu. Saka zvandakuda kuita iko zvino ka maini ndoda kudonedzai. Ndokuti ndiplay music because iri papa makakanda apa. Toda kunzwa song ishi then ndozokudzosai. Alright. Saka mamuru ndo munobuda judgment chaichaiyo imomo ndo mune judgment. Handiti tinoda kuti vanhu vasumukire vaendere kumberi handiti. Toda kuti vanhu vasumukire vaende kumberi saka tine chida kuvaudza honest opinion yedu totangira ipapo. Second. But in the church, let's see the church.
Hey guys, aiwa munobvumirana neni kuti mumwe yachapinda fair guys, munobvumirana neni kuti mumwe yamapinda, right? My sister anonzi Mpiwa V Shumbamiri, ndoda kuisira link guys. Munhu wese hande tino follower tinoteerera music pa YouTube, right? Mpiwa, I know you are in the comment section. Can you please send your link in the comment section? I want to pin it. Just send your link in the comment section. It's a link rako comment section. I want to pin it. This is pure talent guys. Teererai voice rake. Munoziva takaguma kunzwa music yemhando yakadai soka mazuva aya ana maicharamba kudhara paya vanafungisa vana Messi mutsvene ndikunyepere guys. Ndo maguma takaguma kunzwa zvinhu zvakarerekera uku nezvaimbwa uku. She's bringing back something that we thought maybe it was never there. Mozati vaimbi vakazongotanga kuimba vanomhanyisana netime vazenge vatanga kuimbawo zvinhu zviri kumhanyawo zvinenge zvine tumapiano mukati iri gospel, zvinenge zvine tumazimdancewo iri gospel, but tichikura iyi ndiyo gospel yatanga tichiziva iyi adzidzosera back to gospel chaiko chaiko. Hanzi nevamwe voice rake harina noise. Okay, handizozivi hangu kuti rine noise ndirakaita sei, handimaona, but voice rake guys. So ndisirewo link renyu comment section, ndisirewo link renyu comment section nokuti matononokera madiaries wants to go and hear song iyi. Tisirewo link renyu comment section please. Hanzi anoimba saAgatha Murudzwa. Okay, handizivi hangu, handizivi. Hey, hanzi Mwari vedu vanoona. My sister, SIS MELLY, ndangachiti mundisirewo link yenyu comment section ndiwane kuipina. Ndaisa ndikaendoambe ndichiisa asandaiona. Song yenyu mafarigwa nemadiaries shema iwa mafarigwa ndadla mari yeendosement zviripo apa mafarigwa zvisingaiti. Hanzi munogona ende rambai makastika kune be constant ku this type of music. Matidzosera back mazuva ana asisi vedu ana Ivy Kombo paya tichakura vachimhanya vaimba izvozvo izvi. Vana maicharamba paya vakaimba na Daily Bread paya ndo zvavaimba izvi, ndo zvinhu zvavaimba izvi. So rambai makatsika ikokoko, rambai mahanzi repeat the song. Alright, I will repeat the song. Kana vadona mirai timbowana link. Ndakamira link handisi kuriona link, ndakamira link that I can pin the link. Admin team muri comment section, if you can see the link in comment section. Hanzi I got goosebumps. SIS MELLY ne song iyi chokwadi haungambotadzi hanzi itirwa inyasha. Umwe akati makanyanya my sister zvikanzokorodza ndichadzokorodza ndoda ngotanga ndawana link first. Rambai muchikanda link. Okay, here it is. Link rauya right. Saka guys mese handei ku YouTube tinolikeawo song yake. My sister ndofunga ndatopedza rangu basa, people are going. Ndatongopina izvozvo yatove ku 9 likes here, iri kutoenda iyo yatove kusvika mu12 iri kufamba. Saka inoda kuti nditi munochamudodzera kumadiaries ndisati ndadzokorodza song yenyu kuchiripo chamudodzera kumadiaries, because definitely we are going to support you. And please song yamunenge matanga kuti muimbe paya tipe iwo tange tainzwawo. SIS MELLY, taurai zvamudodzera kazviripo zvamudodzera kumadiaries. You are welcome. Alright. Inini zvaunda ndichida kungokumbirawo kuti guys ndokumbirawo mungononisapotawo. Unozati kana munhu upcoming zvinhu zvinenge zvakaoma guys, kuzoona mubuditse abuditse kusvika pazvakaita pazvinenge zvakaoma, pamwe pacho hautombogamuchirwe, pamwe pacho hautomboonekwi, unototsikirirwa. Saka ndokukumbirawo kuti guys mungondisapotawo nekushare song yangu. Ndozvandiri mukandishare-sharewo zvichasvikawo pane masponsors mamwe achangofarirawo ya music yangu. Because apa chinenge chinetsa futi inyaya yekuti yemari chaiyo yekuti urekodi uzoita video zvakaoma. Saka at least imi madiaries mukakwanisa kundisherawo song yangu mukanondisapota, hazvizikanwe pamwe ndinogona kuwanawo masponsors. Ndachikumbirawo futi kuti ma-artists ekuzimbabwe, mabig artists ekuzimbabwe, please tioneiwo ma-upcoming. Zvinhu zvese nakumbotimira muchitionewo, musatitsikirirewo pasi, tioneiwo guys, please. Ngotionawo at least unoona kutibatsirawo even nema-ideas azviri kuti mari chete ndokubatsira munhu. Mungondiudza kuti apaita so apaita so apaita so, munenge matobatsira zvisingaiti. Right. I see a lot vatobvako isapedza done tabvako. So my sister, ticharamba takakutsigira takamira newe. Truly speaking, you have a talent. And ma artists akura ya
music industry, please tarisaiwo vari pasi vari kusimukava vari kudawo maadvices enyu kuti makasvika sei pamakasvika anomaona vari kudawo maadvices. And my sister uzombobata iv sisi iv combo kana usina link come to me au hook up navo umbobvunza mazano epaunoda kubvunza because vaimbi vakaita mukurumbira nguva yakati rebei kudhara saka she can help you andika nana mai patai and ndokwanisa kusvitsa kuguka navo kuti mutaure pamwe munogona kuita makolabo zvikatofaya pamwe ndo panenge pane mabreakthroughs enyu. Thank you so much. Ukanzvara ndinozokuita hook up navo and then you talk to them. So moviri mutaurirana mopanana music yenyu. Amene zvamunoita kuti munoita sei mima musicians. Then mona kuti mungafamba tise, but I believe kuti vane gospel and kuti munonyanya kutatsikirana zvokudaro. I don't think so. Amen. Gospel. Niriko kuti gospel ndiro simeli zvakatonyanya kudarika mumazini dance. Yes. Okay. Tei zvo gospel muri kuimba zvinhu zvaMwari ka saka munopota muchidzogwa nezvinhu zvamunoimba. Shoko ramwana nditi rinodzora tichitika muri kudzora zvinhu zvamunoimba ka. Munhu anokudza kuti takashandira zita ravo saka iwo inofanira kutoshandawo. Kushandira zita ravo. Zvinenge zvakaoma simeli zvokuti ipapa ndakatoshamisika muchibvuma kuti ndiri kumaketa wozita tongojaira kuti vanhu vari pamusoro sei. Havadi. Ina handimbi kaini saka toregere kukumaketa indisingaimbi handisi muimbini. Gozi sisinyoni. Hey. Kana ipapa pangu ndokukumbirawo kune mabig artist kuti zvandatotaura izvi musandimaka henyu ndiri kuti ndiri munhu vari kutongotsvagawo rubatsiro saka ndingokumbira uri musandimaka nezvandataura its like ndiri kutongotsvaga ndiri munhu ari kudawo help ndosaka ndiri kungotaura. Hapana chakaipawo ndichamubatsira kuhuka apo nemamusicians egospel andoziva ina kudhara vachamubatsira vanomubatsira. Alright my sister, thank you very much wena nekuuya kwamaita regai timboridza song yedu timbonakigwa zvedu isu. Thank you so much. Thank you my sister. But vanogona zvavo guys zvimwe nezvimwe tingataura sikugona vanonyatsa kuti gai tipame zvedu song iyi timbotojaiva guys ngatijaivhei song iyi. Where is it? Mwari vedu Mwari vedu Mwari vedu. Oyo! Ai! Chaitika. 14 months ago, I was 366,000 rand in debt. But today, I'm about to make my final payment to Satana. Satana vabvepiwa itikudza music vabvepi apa. Ha, uye zvinhu zvacho zvidiwo zvinhu zvakanaka.
Guys, tadzamigwa guys, tinenge toda kutopinda mumweya isivamu. Tinenge toda kutopinda mumweya utsinamate guys. Right, let's go and support our sister. Vari kubvunza ndanakaimba vandakapina avo vanonzi Mpiwa V. Vandakapina apo. Ndivo vakaimba song iyi. Talent guys, raw talent. Antika lini ndakapina apo. Hanzi makuita kuti chisu zvidakatendeuke. Isu tinodhakwa asi Mwari tomuziva kuchechi tinoenda. Kuchechi tinoenda Mwari tinomuziva. Antu zvona saka zvinamboipa nokuti unogona kushamusika uchijeja zvidhakwa musoro unosvika kudenga uona zvidhakwa zviri zvakazara chitogamuchira vanhu pagedhi mese maizviti makristu muchinzi indaiko muchitumigwa kumasiku maviri viti emoto hanmona. Saka guys, musaenda, don't go anywhere. I'm coming back. Ndinemi musaenda, ndinemi, don't go back.